Zveshuwa takauya mudare muno mukatitaurira zvekuita tikaenda tikakumbira chiremba tikaenda kwamukosanjera taenda kwamukosanjera wakatitaurira ndofunga pane vatatu nawo sekretari wane maminutes acho anenotanga gona tibatsira pamusoro wadari muri takana nayo kwa mukosanjera baba wakabvuma nyaya yebasket izvo ndakazviita chena unogadzirisa saka agara pasasa vanonzani kana padaro wakabvuma first name inde love motsonai saka nawe tika manje kuti wasvika kumboko baba wakuchiramba butsama yokuti chiremba asvike mushoti wake sezve pauta panda wabvunza kuti sachiveza chiya kati mari atopo tina asi zvese wakabvuma kuti zvisha basi ndakaendesa akashamba kukwadza munin'ina wacho aswa muwamwacho iso rukuri kuti isusu data contributor sekutaura zvakaitwa na Nyaya kwanza hazvina mhosva ya ngozi yepaumba saka munocontributa imi makacontributa here isusu takatabvisa asi mukoma nemhuri yake wakaramba wanoramba sei iwo mhuri yacho wana wake ndo vari pakuseri imi mauya mega sei wana wenyu vari kupi naisungai bamhuri baba wenyu akabvuma mhosva yake zvakadii zvakaita ukaoneka kuti musha mune chii mune dambudziko chakukonesa imi kuti mubatsire baba kuti dambudziko rese rikugadziswe chii right nhau yakaneta zita ndilamekisonai nhau yakanetsa ndeyekuti ivo baba nemunin'ina wavo pane pawasiri kubudirana pai pachena pandoda kuti ndionese dare kufamba kwawakaita baba na kupinda kwawakaita mudare munomu wachipinda mudare munomu kuti wazoende kwamukosanjera mai sheri wanova ndiwo mai mudzimai wababa munin'ina ndo wakanga wasimuka waita 4 months wasiri pai wasiri pamba warusimuka neurwere isusu tatisi kuziva kuti uyu tete hanzvadzi yangu inini iri kurwara saka tisiri kuziva kudaro takazongoshamisika nesemoni yakauya ichitaura kuti love mots uyu promised tonai versus love mots tonai and his first wife kureva mama wangu inini zveshuwa takatsvaga mari wakauya mudare mupi munomu wakasvika wakanzwa magrievance uyu maproblems anga aripo aitsanangurwa naivo baba wagamuchira maproblems ekuti zveshuwa basket wakaendesa kusoso ende zveshuwa inini umbo webasket iroro ndinozviziva umba wanozviziva kana nharaunda kusabhuku chaivo wakazosvika wakatorionawo basket ripi iro saka nhau iripo manje wabvuma chinhu ichocho iwo baba mudare muno wadzokera kumba uku wanzi waruda kuti wafambe kuenda kwamukosanjera wakaenda wakatitaurira tikarongana semhuri chirikuita kuti titadze kubatsira baba ndechekuti iwo pachezvavo baba wari kutsutsumwa kuti baba namai mawini wakaita dambu wakaendesa basket pasosa wari kuti isusu hatisi kuzvigutsikana nazvo bani kuti dare ranga rakafambwa kudhara wakafamba nepasi hasi kutirambidza kubhadhara babhati kuti iwo wacho wairi hawasi kupindirana iwewo wati chiri kuti baba asabhadhari ndechekuti pane suspicion yekuti dare rakafambwa kare in other words you are saying kuti baba awa wakakonaiva namukosanjera kuti ndizvo zviripo asi ndizvo here baba makamanikidzwa here ndina kumanikidzwa makabvuma mega ndakabvuma kana pano ndakabvuma munozviziva nyaya unozvizwa nditi saka chiri kuti muzofungirei kuti baba ari kumanikidzwa chii baba utaura chinhu changu ndochiziva chii isusu hatisi kufungira kucontributa asi waridziwe nyaya imba yamhai mawini yacho imba yamhai mawini papa pedu baba une wakadzi wangani wairi aina wakadzi wairi chiitiko ichi chebhasikiti chichiitwa chakaitwa nababa naiwo mhai mawini
waita chiitiko icho checho, iwo pachezvavo mai mawini nemhuri yake waruramba kuti iwo havacontribute kusvikira ini handina kucontribute. Takati iwo ngavatange kubhadhara uyu. Kana iri ngozi, izwa, kana iri ngozi inomusha, iri kubata baba wako nevakadzi wake 10 nevana vevakadzi 10 iwo, ngozi wese vari bati. Saka imimi mukada kuhwanda kuti tiriwo kwamainini ka hakuna zvokuruita. Saka imimi question iri pekuti chiri kuti musa contribute inyaya yekuti baba wacho asati aisa chinhu, mainini wacho asati aisa chinhu, mhuri yamainini wacho ine vana vangani? Ine 11. Saka 11 wese wavo havasati vaisa chinhu, havasati vacontribute. Imi kwenyu muri vangani? Muri 4. Ko zvakashatei kuti imi muri 4 moisa zvinhu zvenyu apa toziva kuti vanhu vatakudzira navo ndava 11. Chakashata chii? Baba ndewenyu chii mese? Imimi ukusaidi 4 moisa zvinhu zvenyu apa 4, isusu tochibatana ne11 avo vari kuramba. Toziva kuti reason yavo yaurambira ndei ende vari kupi vana iva? Wamwe vari paumba, watatu vari kuHarare. Watatu vari kuHarare. Vamwe vakaroorwa, vamwe vari kupindura. Isai nhamba dzevana venyu vese wavo, isai apa dzinyorwa. Tozoita follow up isusu zvatida kuita isusu vanhu vavabhadhara. Vanozviziva kuti vasikana vari kwakaroorwa vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya imwe yavo yengozi. Vanozviziva kuti vanokwanisa kudzoka kumba nenyaya yengozi. Bambo, kana vari marriage ka, kana waroorwa ka, kana uri kunamata unofiramo. Asi kana usikanamati, kana waroorwa chasara kubuda mu. Kana kuti usakaoneka futi uri 1 unotorerwa vamwe vairi vatatu pamusoro pako. Titeza nditi. Saka ukaroorwa haudadiri vari kunze kwemarriage. Kana wapinda mumarriage ita zvinoda chii marriage ndokuti ugare mupi. Unozwa nyange mukaenda kuchechi kwamuri kuswera muri kurara muri muchiita zvese muri kuchechi munotaurirwa mataurirwazve kuchina chemadzimai. Chengetedza imba dzenyu. Munozichengetedza sei dzimba? Zvise pasi pemurume wako. Usakakavadzana nemurume. Usibikira murume wako. Mupe chekugeza, mupe zvokuita mvura yekugeza, mubikire chikafu. Nyange wakagumbuka sei muite izvo. Wapedza manheru nyange wakagumbuka mupe bota rake. Ndozvamuri kuswera muchidzidziswa kuchina chemadzimai. But muri kuzviita here? Hamusi. Handiti? Hamusi kuzviita asi munoswera makapfeka uniform. Muchinetsa wakadzi wemafundisi kukudzidzisa kudzidzisai china chega chega. Asi hamusi kuzviita. Chinhu chiri very simple bambo. Musateedzere zviri ku next door. Ita zvinobatsira chii? Mhuri yani? Yako. Ava regai tidhile nawo wari 11. Wana mai ane chekuita nebasket asi wana wacho wakuramba kuti sei? Kubhadhara. Imimi play your part. Imimi play your part. Ndiri zvozoita sei? Zvofana. Nyaya idogadzirwa imimi newana wenyu. Chausingazivi bambo, nyaya inokwanisa kuzonetsa wana wako kana wazukuru wako. Ngozi bambo haina umwe mushonga ba. Mushonga wengozi kuiripa. Kana muine mukana wekuiripa, iripei. Kukakawadzana kwese kwamakuta. The next thing chakuita chii? Pana nemwana uchapenga. Kana pane yakaroorwa achadzoka kumba. Mutanga kunongedzana. Ningi ndiadzosa mwana wangu. Mwana wangu wapengeswa nengozi yakaitwa kumba kwaningi ayo. Itai nguva mushirishi mushidana. Baba wakatonaka dai anga rumwe dai akangomisa musoda ndizviziva. But baba ototi zvese zvandakaita ndoziva ndini ndakazviita. So chimusapotai kuti abude mudambudziko rarichi.
Very simple. Imi musarwe teedzerai zvari kuda munharaunda musunungure. Pamusoro Yes baba. apa takuenda kunyaya yengozi kutoda kubvunza ngozi hatina kubatsirwa ngozi basikiti tinofunga kuti nyaya yemhaka yachona basikiti takanga takamira nemukadzi wangu iye mudiki zviri maererano nemhuri yangu. Basikiti iro tibva taenda kozonzi apo tataurwa nachiremba kuti mungodini mungoisa Izwai pamwe. Pane nyaya yayo ndepekuti basikiti manga muda kugadzira chii namai dini chete. Mhuri yamaikuru isiripo. Chamanga muda kugadzirisa ipapo chii? Because kana uri babaka muda makati mai nini namaikuru newana gara yapo. Tine nyaya yedu iri mumusha yakadai ndiyo yatoda kugadzirisa. Takudai. Zvokuti mukatora namai nika mamutanga muda kundorasirira kwamaikuru. Ndosaka mukona wana kwamaikuru avo. Wakuti hatibhadhari because pamakamboita chiro chenyu manga musinesu. Ava vanhu vakwataurira mukoro wangu unonamata cheche mugoti wakaza izvo hatichadini hatisangani nazvoba zvechinanganganga mudzimai wangu mukuru akati nini umwe wacho ndizebeziya akati wamwe wasikana wangu wasipo. Batisi tikutaura kuti kana chiri chinhu chemusha mari yako unoisa mari yako iwa uende asoisa chii vakawanda mudzimba umu tinavo vanonamatawo mudzimba uto chakati handii chakaenda asi anokwanisa kuuya kudai obva agara achingoona zvekuitika asi haatori pati uzazvivira nechii nechitendero chake asi paumhuri waplaya chii your presence waona zvaitwa mangwana hauiti mubvunzo ba because zvaitika unga uri chii. Ini ndine vanhu vane dambudziko rekuti wanofunga kuti ndikateedzera mutemo yechechi stereki ndiko ndiende kudenga. Ai handizvoba. Kusateedzera mutemo wetsika yako ndio chitadzo chekutanga kuna Mwari. Ukaerenga mubhaibheri rinotaura netsika dzemajudha. Jesu waiteedzera tsika dzechii dzemajudha. Ko iwewe usi kuteedzerawo tsika dzekwako iwe ndiwani? Asi Jesu iye aiteedzera tsika dzemajudha ndiyo uruswera uchinamata iwewe. Apa uchinzi futi kudza baba wako namai wako iwe hausi kuwakudza. Uri kuti ndezvako izvo mudharaita wega madhiri ako. Saka chamuri kuti muri kunamatei? Chinamato chinotangira pauri, paunhu hwako ndo panotangira chinamato. Unhu hwako ndo panotangira chinamato. Unonzwa kuchechi kuchizwi wana mai zvamuri kuita makapfeka uniform hazvienderani nezviito zvenyu. Uniform dzamakapfeka hazvienderani nezviito zvenyu. Why? It's because munhu ari kuona kuti chiri kuitwa namai uyu neuniform yakapfeka hazvienderani. Watobuda nyange ukachena zvakadii ukaita sei kudenga uchapindi nekuti chanyorwa chasungwa pasi nekudenga chadini chasungwa. Kunyunyuta kwanhu pasi nekudenga Mwari uri kunyunyuta. Saka don't waste your time. Ukaenda chaiko ku Old Testament endea kuna First Kings, Second Kings kwese tsika dzinge dzingotaura nezvazo tsika. Kana chirungu chiri kunetsa werenga iri reshona unyase kuzwa kuti shona iri kuti titesa nditi. This issue is very simple wakomana. Vana baba indonamata uku imi mitai zvamuita. You have got my blessings. Mamuda kuti chinji chamuda kwandiri chisingafe kuti chechi yangu chakati uisa zvinhu zvako apo iwe uita zvauri kuita. Ndo kuisa ruoko waisa ruoko rwako but mukati mangwana mati hatiendi kune nyaya yechechi asi vanhu vakuita zvinhu zvavo maakuwenga futi. Saka waakuwenga izvo because hazvisi zvekuchechi kwako chawakuwenga chii. Yes baba. Pamusoro ichangami ndangotsinhirawo hangu George Sonai ndangotsinhirawo hangu pazi hatina kubatirwa zvengozi ndofunga ndo patatopikisana bhozi patakasvika kwaMukotsanjera
nyaya yakatanga kubatwa ndeyemufi. Kuzi tikuona mauya panapa asi mune munhu akafa zvisina kunaka. Tikati ichokwadi. Tikanzi vaita zvakaita ndo pakabvunza baba wavo kuti imi muri ani chi wemunhu akafa, akati ndiri Mukoma. Zvikati sei maoko enyu akadini akasvipa, uyezve ndiri kuona musha wenyu wakadini wakasvipa. Iye akashayika ndiye baba wangu akaita zvekuurayiwa. Zvekutoti takatoti pataipinda mumakuwo handiti vanhu vanodzurirawo zvinongoita vamwe, taingoona mushonga usvika sabhuku azoti pawiki pega pega munotoenda muidini muitarisa. Saka nyaya yakatanga kutobatwa ikokoko ndeyemufi. Saka tiri paruzi panotaurwa zvengozi bandopikisana. Baba imi mataura nenyaya kuti iyi nyaya mamuti yebasket yanga iri yenyu imimi namai nini nemhuri yamai nini yanga iri yeyi yanga isikuda wamwana. Ngatsane ndichiti mani mwangu mudiki akabva kuHarare unotengesa mabhanana. Abva kuHarare kuya tokusvika pamba tokuti baba ndivona tobva tati zizi tiine mhuri iri kutambudzika. Panoko ndanzwa kune ani kune mumwe anobatsira. Saka takaenda ndikati ipi, ndikati mari handina. Baba hamufunditaura chiro baba. Mukati muri iri kutambudzika. Muri iri kutambudzika nei? Saka mamuda kooromba here? Bhasiketi rakariri kuromba here kuti wagare zvakanaka? Kuroorwa akusiutsalukana pamuri. Saka wakafamba wakati kusarurwa chikonzero chii? Wakati mweya watete uri mukati memusha. Saka mweya watete ndio mamuda kugadzira mai nini chete musikagadziri namai kuru futi? Awo wakaramba. Iyo shawa. Inini ndakazvizwa ndakaramba zveshuwa kuburikidza nekuti inini hangu pate zvangu inini ndakunamata ndaiona kuti nditeedzane nechiwanhu icho chichi chamuri kuona ichi ndio chatotisvitsa kuti papi ipo papa. Saka zvekuti n'anga painouya ichigadzira kukupa mushonga unokubatsira, kukupa mushonga usingabatsiri, iwo hauzvizivi. Anoziva iyo ndiyo n'anga. Saka inini ndakaona hangu kuti ndiwimbe nechiwanhu, ini handikwanisi kuimba nechiwanhu. Zviri nani kupfugama ndichizvinamati. Izwa. Tiri kuti isusu ukatengera munhu bhanzi hazvirevi kuti newe une nzara. Ukatengera munhu kokokora hazvirevi kuti newe une nyota kana kuti hauna nyota. Asi watengera munhu kokokora because waona aine need yekuti apiwe kokokora. Wamutengera bhanzi nekuti waona aine need yekuti adye bhani because ane nzara. Asi mune nzara yake unei chekuita nenzara yake? Hauna, asi wangoonawo kuti une nzara. Zvine mumusha menyu mune vanhu vane nzara waruda help. Chiri kunetsa chii kuti uise utenge bhanzi rausina kudya? Wotarisa hako uri uko munhu achidya bhanzi rake. Mune zvamurutiza mumusha umu. Tati tengera munhu bhanzi hake bhanzi rake yawakatarisa. Isa mari iri kudiwa kumhuri apo tsve iwo watendoka wagara hako wote hako spectator uchiona kuti chii chiri kuitika. Pamusoro imamo inini handisi kuramba kuisa mari ndinoisa. Inini ndine mubvunzo nekutsutsuma uripo kwandira kuti tese kuti tinobatsirana. Baba vangu ava nini baba washira ibaba wangu taionana taitambidzana masoko. Asi kuti anditaurire nenyaya yekuti kurwara mwana uri urwara ini hanozviziva kuti mwana tete wangu arudi arurwara mai wasimuka nokuda kwekudi kweurwara. Matini baba munini? Ndi baba uyo andisota ava ndi baba ndotora baba mimi baba wachiti ndio yeye watanga kutaura pane nyaya ida kucontribute mari. Saka zvinhu izvozvo zvaitika takazoonwa nesemoni yakauya kupi kunoku. Saka yauya kunoku bandikubate shamwari tinopedza nguva. Baba munini unewane mukadzi wamai nini wakaita bhasiketi rawo wakataura here baba unini baba washiri kuti aisa bhasiketi? hawana kutaura. But imi baba washiri warwarira waenda kurapisa mwana wake, you expect him to tell you. Asi baba wako yaisa bhasiketi haana yataurira. Saka baba wako kuisa kaisa bhasiketi hazvina mhosva. Asi uyo warwarirwa uyo waita zvake ndiye ane mhosva basi. Asi une mhosva. Tinoedza kutaura kuti
nhau iripo ndekuti nekuti kufambira pamwe kunge muruwirirana kana tusiruwirirana ndo pamunozona tipinda mudare munomu kuti tigadziswe kuti tisvike pakudi pakuwirirana. Ndosaka wataura zvakanaka chaizvo. Ndosaka tataura kuti bambo zviri kuitira na bambo wako baba munini handiti imimi siyanai nazvo. Imimi waitei mabharanzi wari 2 wachinetsana asi imimi wana makaita sei makabatana mogadzirisa chii chipo. Wanhu vanokwanisa kugadzirisa wanhu ava kana kupinza wanhu musango avo ndimi wana handizvo. Apa tatoona kuti vari 2 avo ndo mapenzi edu asi wana ndimi vafanira kugadzirisa wanhu ava kuti zvinhu zvamuda kuita imi muzviite sei. Uyu bambo ari apa wakamutarisa handiti last quarter yeupenyu kuenda uyu last quarter yeupenyu kuenda kana aenda zvikusarira nguva yamuinayo shoma yasara nawo gadzirisai zvitadzo zvavo awa zvawakatadza. Waenda wakachena imosara makadii makachena. Musaite carry over yemaproblems kubva kuvarume ava kuunza kumhuri dzenyu. Pamusoro imamo atiti carry over. Nyaya iri kuitika ndeyekuti kubva kwawakaita kudare kunoku wabva magadziriswa kunoku wachiuya kumbao hatina chatakaramba isu. Ndakatogara pasi ndikatotaura nemunin'ina wangu baba waGrace tikati baba hawaendi wega kwamukotsanjera imi michenda ikwani kwamukotsanjera but chishamisa takaona munhu akauya kotaura nenhau yekuti baba waende kwamukotsanjera wautaura very dead makuseni 7 o'clock kuma past 6 kunzi 7 o'clock munofanira kunge maapai maapa road Zebedhiya kwazi asasareba ndo pakaita kwirisu kuti ari kuti Zebedhiya wacho asasare ndiani idare kwamambo mutasando zvakataurwa ere zvikati kwete munin'ina wangu inini asanga roda kuenda ndi baba waGrace ndiye tataronga isusu kuti ndiye ari kudi ari kuenda saka tochiti ari uyu saka zvirureva here kuti kwamukotsanjera kwacho ndiwo watoti muZebedhiya asasara saka zvirikubudzira kuti dare rakafambwa kare kai akati Zebedhiya azingasasare ndiani taurai baba ndiwo wakadaro ndiwe ndisamtana wakauya nemasoko kwatiri kuti munhu utodikanwa kuti muende samtana aka namukotsanjera where is the link wesamtana akangopiwa mashoko chete kuti toda nhin'ina muri toda mhuri iyo neiyo saka urikuzoti uyu ngaasasari uyu ngauye ndiani akazorongera ndo zvatoda kutiziva kuti ndiani nekuti isusu hatisi kuzviziva. Zvakaitika pana Zebedhiya ndichiri kuyeuka zvangu ngezvekuti mukomana wataura Zebedhiya akati inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo munhu ndiri kutaura kumba asi hazvisi kugadziriswa saka inini ndandiri kukumbira kuti kana pane mari mundibatsirewo ndidini ndiende. Ndipo patakati Zebedhiya ngaasasasare babhozita haya wish yekuenda uko hatina kumisa urombwa hweavo semunhu munin'ina wavo asakakumbira kuti handina mariba asi Zebedhiya wacho uri Zebedhiya ari kumba nako mamusire gosi kana ari yeka une nyaya rukonzeresa nyaya saka mamusire iye Zebedhiya utozi utoshupikawo une zviutomunetsawo unoendawo chechi reZebedhiya haendi chechi ndosaka mweya tsvina wakumusvikira ngozi akabvurota kuti ini ndiurara ndivhumuka ndichikarara ndichiita zvakawanda zvandinoita saka ndiutokumbirisawo isu bva taita zvekutohaya wishi tikati mukana wapo ngasasasareba enge simhosva Zvizivo zveshama kutozvizwira mudare muno mimi hamuzvizivi here kuti munin'ina wenyu imimi kuti ari kurwara. Munin'ina wangu inini kurwara kwake ndinombonako ndinokuziva kuburikidza saka sei imimi makati usaenda aiwa anoti asaendeba tiri kutaura kuti nhau yanga iri kufambirwa. Kana ndazwa zvakanaka inini mamuri kuti mimi makakashamaudzwa kuti ngei vari kumuda iye kuti aende asi imimi muri kuziva kuti ari kurwara uko kuri kuendwa kune mubatsiri imimi makumuti usaende. Hatina kunge takati ishu iri kufambirwa inhau yabva kudare yebasket ndiyo nyaya yanga irikufambirwa ngesi nyaya yaZebedhiya inga iri kufambirwa nekuti nhau but inoona in the first place munhu aifanira kunge akakutaurira iwewe kuti ndine matambudziko akati ndaronga zvakati munin'ina wako Zebedhiya not baba because baba haanene maproblems aZebedhiya akura zvakadii Zebedhiya iwe ndiwe mukoma wake chaiye ndiwe aifanira kutaura iwe kuti mukoma
matambudziko angu aya ndinawo ndafunga kuti pakutwa nyaya yebasket ndibva ndamboendawo ndimbofumwe amurume mukuru sevega akatomborora saka Zebedhiya ndiye fanira akaita komudzidzo kwamuri kuti Mukoma nemaproblems angu ndikufunga kuti pari kuitwa izvi zvebasket ndibva ndangojoinirawo ndibva ndambofumwawo ndizwe kuti chizi kuitika. Hamuna kodzero yekumurambidza nekuti amunhu mukuru futi anozvimirira. Hatigoni kumurambidza asi takangonge tiri kutarisa akodhi nekufamba kuri kuita matare kubva pakutanga kuti tine matare emumusha wana sekuru variko, tine madzisabhuku arimo, Kumunin'ina kana aine magrivences ake namukoma wake unogona kupinda kana mudare rasabhuku achitaura kuti ndine dambudziko rakati, saka zvese hazvina kukwanisa kuitika. Saka isusu tichiona takaona sokuti dare ranga risakwasadzoka kwasabhuku nekuti dare ranga ragarara kumusoro kati ranga ragarara kumusoro yanga isikazomutanga futi pasi yanga kuti iri kumusoro ikoko vaitongopera iri kumusoro ikoko kana kuri kumusoro kwazodzikisa kuti ano iyi yakuda kuti mumbodzoke kwasabhuku dare ndorengera kuti inga imbodzoke kwasabhuku. inini ndichitarisa nhau iyi ndiri kuiona ndikuitarisa ndiri kuona sokuti nhau iyi kuti inetse kuita sokuti tutadza kupesana tutadza kuwirirana pakufamba inhau yekuti pakufambwa kwakaitwa pakutanga zvirududzira kuti kwamukotsanjera kuzouya kwese munhu inhau yekuti vanhu vakanga vatofamba vaenda kwamukotsanjera kare masoko anga ariko isu hatisi kuvaziva. Saka zvirududzira kuti kwamukotsanjera masoko akanga ariko isusu pakutanga taifanirwa kutanga tese kutsvaga chiremba topinda pamukotsanjera. Saka right now pari zvino zviri pachena kuti kuuya kwatiri kuita kuda kufamba dare rekwamukotsanjera tiri kufamba dare rakafambwa kare, saka panotoda umwe chiremba. Izwa ndosanoti yode wataura from the word go kuti une madoubt namukotsanjera handizvo woita request yekuti ndandiri kufunga kuti dai matitsvagira umwe chiremba kana kuti une dzimwe pfungwa tokupai umwe chiremba tibatsire Munin'ina aite zvakanaka. Pfungwa dziripo dzatati nadzo dzekuri dzekubatsira Munin'ina nekuti Munin'ina handiye neishu yakapinda mudare muno ari kurwara kamunin'ina izwai bambo musarambe muri kutena muri kuda umwe chiremba here asiri mukotsanjera zvingatobatsira right pakanaka ndopane nyaya chezvatopera pamusoro yechangamiro nyaya iri kunetsa panapa ita waitwa makakatano inyaya yekuti Zebedhiya patakaenda kwamukotsanjera wakanzi idhongi rababa ndiro raanoraidha usiku ari kuenda kubasa reusiku. Tine mboo iri panapa sekretari waripo wakanga wari kuti inawo zvitaurwa namukotsanjera. Saka ndio zvakatsamwa awa kuti maenderei nemwana wedu isusu pamupaomba achiwabatirwa izvozvo zvakadaro izvozvo. Baba usha akanga aripo, baba wakabvuma hatina kubvuma tina mbozvizwa kuti awanga aripo awatati nawo tingakama dombo tibude mvura dombo ribude mvura baba wakatosvika moyo wari kuda kubva muri pamuri apa takubuda pazuti waite kuti zviungano zviitwe warurambira vamwe ndocho wati chiripo mazvita No, it's okay. No, don't worry. Imi muda umwe chiremba handisi imi pastage yanga yasvikwa iyi inokwanisa kutongosiyiwa. Iwe muda umwe chiremba zvinhu zvandiri kutaura inini ndiri kutaura kuti kufambwa kwakaitwa dare pakutanga, dare richifambwa kusvikira right now zvine machances akakura ekuti baba namai mawini vari kutaura ivo kuti ndo zviri kuita nekuti ivo ndivo vanenge vakaita nhau dzebasket. Vari kuti ivo hatisi kugutsikana nedare rakaitwa kwamukotsanjera kwakaendwa ndo kwakanga kwaendwa wakaita 4 months wasipo wari kupi ndutaura zvakataurwa mirai nditsanangura ndinotsanangura munondipa ndotsanangura kana dai ndiri kupoya ndinogadziriswa nedare nekuti matiunza mudare iwe taurira dare saka ivo vari kuti baba namai mawini izvozvo izvo baba hawasi kutopindirana nemudzimai wani wavo wawakaita nawo chibhasikiti. Vari kuti ivo imimi muri kutungamidzwa musi kuona here kuti dare rakafambwa kare. Kufamba kwawakaita kubva kunoku kuzouya tsamba pairi kuuya kubva mudare ramambo mutasa ranga yatsamba yekuti imimi muchiuye muchiende kwamukotsanjera kwakadi kukafambwa kare.
Saka neshoko riri kuchiuya riri kutaura kuti Zebhedhi asasareba kwatiri rabva raenda kunga kotsigira zviripo. Saka pari zvine Nyaya ndiri kuona inini yaifanira kutanga kugadziswa ngeyekuti kunyorwa kwakaitwa sermon pakutanga kuti is love more tonight versus uyu promise tonight versus love more tonight and his first wife. Munhu aifanira kunge akauya mudare munomu haasiri mai wangu bainini. Ndi love more tonight versus uyu promise tonight versus love more tonight and his second wife. Nekuti ndiwo wakaita basket. Wawirirana wagadziswa uri mudare munomu. Isusu hatigoni kurambira vanhu vari kubvuma mhosva dzavo tino support. Asi iwo wairi kana wari kuti iwo wari kunzi wacho havasi kutopindirana wari kuramba. Isusu tochimira kubvuma kuti zvinhu zvatatisipo isu hatibvumi. Iwo ngavatange wabatana baba namai wakadaidza nganga yavo mumusha wachiita zvawakaita mukati memusha kusvikira baba avo vachizotsutsumwa kuti zvinhu izvi zviri kundinetsa. Saka iwo vanhu ivo vanofanira kuadhimita kukundikana kwawakaita pamberi pedare rino. Waadhimita pochividzi tuda chiremba from the word go tobatana semhuri tese. Iwo baba wangu ava nevanin'ina vangu tese tobatana semhuri kana kuri kuenda pana chiremba. Iwo wabvuma mhosva dzavo. Munhu haabvumirwi mhosva yake nemumwe munhu iye ari kumba. Mai mawini unofanirwa kuuya mudare rino. Izwa. Baba uri apa ari kubvuma kuti ndakaita zvinhu izvi nemukadzi wani wavangu. Haana munhu akamumanikidza. Haana kuti uto ndandine nyaya dzangu dzandinoda kugadzirisa. Saka umwe munhu wamuruda kuti azouya kubvuma futi mudare rino ndiye akapfuura uyu. Ende muda saka chifuti endeti baba uri kutaura kuti izvi zvidio zvatakaita nemukadzi wangu. Saka chimwe chamuda saka chii? Isusu pacho zvedu kutsigira kana iwo wabvuma nekuti iwo pache zvavo nekuti kana zvakataura iwo baba uri kutaura kuti mhuri yangu achitaura kuti mhuri yangu ati ndavataurira kuti mhuri yangu inini yatadza kubhadhara mari. Ndakamubvunza ndikati imi mabhadhara here? Ndikati aiwa. Ndikati itai kuti inini nemhuri yangu takundikana. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba namai mawini nemhuri yakanga iripo pakugadzirwa panhau idzi isusu tiri kunze ngavatange kubvuma chinhu ichi. Wachibvuma isusu tinochisapota. Condition yako iwewe. Condition yako kufunga kwa. Isiri edari ine. Alright. Ini ndikuona nyaya yake pane murume. Nyaya yake uyu haisi pana baba. Nyaya yake ine pana mama mawini. Yae ubarika gaira barika. Mai mama mawini uyu kuona kwanduita. Pane zvari kutaura kuseri. Zvisiri kuwirirana nezvikutaura padare panapa. Ndosaka muri kuzoona kuti murume wega anabva padare panapa anobvuma, asi kana asvika kumba uko wobva achinja. Nyaya chokwadi anacho, asi asvika kumba uribva achaiwa mbama kuzoaenda kuti wabvumirei. Mirai uripi mawini? Mawini ari kuhara. Akaenda nemapa. Unotonga muzvari harari. Ndo pane nyaya. Saka nyaya iripo wakamaiona. Ribambo kuti ndizvo zviri kuitika. Mukadzi wenyu asikwirira nekubvuma kwamuri kuita. Ichokwa ndicho. Asikwirira. Asi makaita mese. Makaita mese. Ende kubva pamatanga utaura. Ndazotoona kuti mudhara utorina mhosva. Mama wini ndiyo nemhosva. Because akauya neidea yekufamba achiti vana vari kutambudzika imama mawini abva kuHarare kutengesa mabhanana. Yakakondesa kunganga yakati basket yakaona. Amutara ana yeye. Saka ndo zviri kumuitisa mari here kuHarare kwaenda. Right. Saka ngatitai so. Chita mudhara wakomana nyorerai mai mune phone number dzake. Hawe. Mama, phone dzemukadzi wenyu tudzida nyoresai. Adzidziva nemusoro. Kana musingazisi nemusoro, musoe Saturday mukadzi wenyu ndikubuda pana. Nemi tobva tapedza nyaya. Because hazvi make sense kuti mimi muri kubvuma. Mukadzoramba. Asi imi ndimi makatakura basket yacho mise muri two nemukadzi. And the reason vakatsvagira basket yacho muri kutaura pana kuti akaona vana vasikurorwa vana vasita sei. Mukadzi ndiye akataura kuti chamwa. And akauya neidea mukadzi. Saka ndo pane nyaya ina. Saka basket vana vakarorwa ere.
kwani tese kunyepera niti kunyepera kwani ngosha right saka azvinetsiba uyai Saturday nechi namawini make sure maiwini auya papi make sure kuti maiwini ari kuya papi titese bambandisi ngauye pano maiwini because ndikutoona kuti zvese movement yangaitwa pese apo yaenda kustopwa ndi mawini saka mawini tiri kumuda pana kuye pana paSaturday wakomana Saturday mawini ngauye pano Ishe Monday. Yes. ndio ishe Monday chiva yamatumbata ishe Monday zvabva atogara mubata mai mawini kana atadza kuya maiwini wachitomuburusa murori yemabhanana unouya pana saka sekuru Kunozvita sokwere baba. ndabva ndatosiriswa ndiwe mudhara you are being abused Apa makaendeswa kun'anga. muri kuabuswa against your wish Wakaenda pamwe pamvura yemwana wamai. atina kuisa mvura Aiwa, iko kwamakaisa kuti. bako untikwe kwemvura pamakaenda bagumashora pamakaenda kotsveta basket makaomberera kuti ipa mairi tsveta basket Ndiana aiombera. aiombera ndiani iyo nganga chota iombera tese muchiti achizitete ibva mukati momusha enda nesango enda nesango enda ipi akakwezve enda nesango mushoko ndiwo bako iro takuisa Riri padhuze nepamunogara. tete ingozi kai ndiyo ngozi tete ingozi kai saka mukada kuembera watakusiyira mumba mubako musina kuiripa Hana usara makadzoka mimi. Anzo bambo damudzoka muna kupedza bambo makairwa mari mahara chigadzi chitanga kugadzisa problem nawo izvo zvine mhuri varume zvombokanaisai pai pasaidi maiwini ngauya apa maiwini auya maiwini akabvuma nyaya yake is either you proceed nezvamukusanjera kana kuti mutsvagire munchi mutsvagire munchi vamunyowana saka plus futi mhuri uyai mesa uyai kuti nyaya ite sei ngawe tipedze nyaya kuzi kana vanhu iwe wasipo mawini especially mawini kana asitoripo haiperi mawini ngawe ngatisangane Saturday